Ya ndabva ndaguta guys. Unolasila isi ukaguta 1. Haunoguta. Agadha ndoita live pandoda. Handiudzi kuti itai live mapedza kujana tikudi. Ndoita pandoda. Nditi live yacho ndeyangu. Ndoita pandoda ndichitodya. Unoda kuti ndimire pedza kudya pandopedza nadya dzedza 12 ndagara nchimire twainoti chinoshamisa pakudya chi. Chinoshamisa pakudya chi waudyi. Paunopinda murestaurant uchidya waudyi murestaurant makazara vanhu vakakutarisa. Chinoshamisa pakudya chi. Munhu zvaunototaura so hazvinangana nebasa rese so. It's very irrelevant panyaya tafambira panapa. Zvoti dei matanga mapedza kudya mukuzouya. Zvine basa rei? Ndadla izvozvi panapa uchiona zvinotadzisa kuti kutaura nyaya ndauya nayo pano. Zvinotadzisa kutaura nyaya. I'll add you, Sarah. Send a request. Send a request. Send a request up. I'll add you. Utoona mwe munhu kuti zvinhu pane zvinhu zviri important. Unoya nezvinhu zvisina nebasa rese emapedza kudya. Kupedzerani. Kupedzerani. Plus exactly time is money. Ndachito handidzoki palive. Ndandina tokuoneka ngati handisi kudzoka palive. Ndikati ndikuisa post. Ndikatoisa post. Ndanda kutovata izvozvi. Ndanda kutozvivatira ini panda receive phone call izvozvi. Ndanda kutodya nchoti ndikapedza apa ndakutozvivatira. Ndobva ndatozvivatira hangu. Ndatopfeka bonnet rangu ndatobvisa bonnet musoro izvozvi. Right guys, ndadzoka. Ha, nyaya iri kunitenderedza musoro. Ndafonerwa izvozvi apa. Ndandakura Laxman long time ndandakutorara. Ndafonerwa nabhudhi last mwana akashayika wayo. Mukadzi waTinashe. Handitika mukadzi waTinashe bhudhi vacho. Ndo vandifonera ndo vandachitaura navo izvozvi apa pana kana 2 minutes. Saka right tatichinetsana panapa kuti ndiani ashayika nokuti bankuru tavaona. Chirega ndiedhe vakumbira vacho kuti ndikuita ndidzoke palive. Ndachitozvidyira kuti ndivati andi semunhu maona kuti ndanonokuona achibva kubasa kuJoburg uku. Handiti chirega nditi vaedhe vauye panapa. Wait, yes, this one. I'm trying to add them. Do I add? Do you add padenga po one? Okay. Hello, Muror. Maswera say. Daswera maswera say. Sorry, wena. Ndimi toti nena mukandoti kudi zvi introduce kuma diaries and then tova over watanga kutsanangura zvamakatsanangura nemurume wako. All right. Inini ashayika ndivatete. Hanzvadzi yemurume wangu. Akashayika. Inini kuti ashayika. Akashayika. Ndivatete. Hanzvadzi yemurume wangu. Oitaura nemurume wangu aripo. Makapingo wakatete. Aiwa hanzvadzi maswera sei kuti nenhamo kaidzi. Dzakaoneka dzimwe dzaoneka futi. Ha, tatitsekana. Nokuti message payauya ichiti baba. Payati baba. Tati baba takaona vachitaura i1. Vaiti ndini baba vachiti ndakutora mweya womwana wangu ndakuenda nawo. Saka tamba tese ndangomhanya kuti kwai baba guys baba takaona i1. Hanimaona. Saka shona ndofunga dzinozosiyana pakutaura pati zvamandiudza mandirovesa zvene yana still. Taura henyu vanhu. Kuti ashayika uyu mukwasha ndo ashayika pa-accident yaitika pazava pasave. Saka ashayika kudaro pane mwana futi mudiki ari kunzi ari pa-ICU akawara musoro ende arikutarisirwa zviri kuitwa futi zvinomira zvakanaka. Ene kwozoita varume futi vakuru vaviri, one wacho hamuna kumuona akakwirira kubhodi, mumwe wacho makamuona. So ndo vanhu vari paICU.
saka sataziva kuti zviri kufamba sei asi vatonzi vatendeswa kuchiredzi right asi mutumbi wasvika kumusha nefuneral party walast right guys chega ndiche refresh your memory ava ndianzvadzi yalast mwana akashaika wauya mukadzi watinashi anditi right chirega ndikutsanangurirei nokuti ndozati nezuro hapana chamusina kuona funeral yese patatiko makavaona munovaziva munhu ari kunzi ashaika baba vandanga ndakamira navo nguva yakareba mukwasha wandanga ndichikudza ndichiti pane mukwasha mukuru aripo ndiye wandanga ndichitaura naye muri kuziva ndizvo ndachitaura nemukwasha mukuru takamira kugedhoko ndiye wanda ndichikumbira kuti pari kuenda vana vadiki uyu mwana utinashe mudiki simba mudiki tokutokumbira iwe mukwasha kuti unomira akati aiwa ndichiti anga ndokumasvingo achiti aiwa ndinonomiramira wamaiona chimhanyamhanya akapfeka sheti yakaita kunge krimu so wandanga ndakatomira naye nasimba 33 ndagwadziwa futi vasikana ndiye ari kunzi ashaika mufunge mukwasha wavo anove ndiye anga achimira nezuro ndaitotaura nemimi madhairis ndichitokuudzai nezuro kuti pane mukwasha aripo anove ndiye watakumbira kuti chinotungamira kadhondiwari ini ndise semunhu akaroora family kudhara ndichange ndichibatsirawo kochi kumusha kumberuko andimazviona ndiye ari kunzi ashaika enyu mufunge dzokerai pamavhidhiyo ane zuro dzokerai munoscrolla indai muno mavhidhiyo ane zuro muchamuona kuti kuti vamwe vasiri kuziva muchamuona mubva matora screenshot ndiye munhu ari kunzi ashaika then musi wokutanga patakaenda musi wokutanga patakaona nababa vacho varipo ndofunga papaine mukoma wavo ava nezuro ndaumuona mukoma mukuru anogara kupretoria jobek ameno anga aripo pakasvika vana baba nanababa vapapa mukaenda pamavhidhiyo pana baba vamwe vanga varipo so vakaita havasi vechikuru havasi vechidiki vari pakati nepakati vanga vakapfeka shoti vanenge vakasvika nemotokari vakasvika chiyani chazivi nezuro vakapfeka tisheti yemeruni neshoti musi uya vaifamba nabhudhi wemusikana muri kuvaziva nditi vaifamba nabhudhi wemusikana vakapfeka heti yekakiso saniheti nezuro vakapfeka shoti futi netisheti yeni ndo vari kunzi vari muICU ndo vari kunzi vari muICU nemwana handisi kuzati mwana ndewani asi mwana mudiki sekudza kanambokuita kuti pari kunzi pane mwana mudiki uyo asati zati mwana ndewani ari muICU aifamba nambuya vanozvara baba vake mwana yeye anga achangorumurwa akaita mudiki mbuya wakauya kutotora mwana uchiti vamene vaende naye kumusha boza anga arumurwa hey pabati mbuya ava ihama yenyu zvakare paukama wenyu mbuya ava vakaroorwa pamwe chete ndimai guru vemai vemusikana yashaika vanga vari pamwe chete ndivatori mai vemusikana yashaika asi kuti vari pamurume wana pabarika ndimai guru valasti mai valasti namai ava vanga vakarogwa nemurume umwe chete heshi paukama apa right madhairis nyaya iri pano feedback andainayo ndeyekudai mukwasha uyu andarwadziwa vasikana mukwasha uyu ari pamochari yepachiredzi ndo paaiswa saka mukwasha haachatoprocedi kuenda kuchipinge anga achienda kuchipinge kurufu kwaari ndiani ndimbuya washa ndizvo ndikwamainini anga achienda kurufu kwamainini saka azoshaika murodhi saka bhodhi yake iri pachiredzi pamochari saka hazvichaiti kuti aprosidenda anchachituna akuchipangwa kuti bhodhi yake ichitorwa oendeswa kumusha kwavo kunove kumasvingo andimaona akuchipangwa kuti kuchidhaivhetwa kumasvingo kwatovewo nerufu rwomukwasha mukadzi womukwasha handika anga akasara kuno kurustenburg muri kuona sisi vemusikana uyu valasti nokuti kubasa vakarambirwa kupuwa off saka vanonzi vari kunzi vanogara muno murustenburg ndati vagozonditumira location ndinde kunobata maoko ndione kuti ndepapi saka ndichamirira kupiwa location ndozoenda munotaura nemukadzi womukwasha saka mukwasha right now guys handiziviwo kuti zvichafamba sei nokuti bhodhi yemukwasha yafanira kuti ichitogwa iende kumasvingo kumusha kwayo kochiita rufu rwekumasvingo poita rufu saka nhai hanzvadzi muchazvifambisa sei last anochengetwa mangwana
vatoti fast track mangwana achengeta. Then from mangwana kuzarara mumba nhasi. Then mangwana acho pochika kunzi ndiva nani vachaenda kumasvingo kuperekedza but pangofamba Satani so munoziva zvakaoma hapafamba Satani but hanzvadzi imimi inzwai imimi pakaita mashakira akaita hanzvadzi yenyu akaita last pakatoita even tisiri veukama chaiwo kati tisingadhi kuchipinge takatoitawo masuspicion chekuti kufa ukwa kusina natural takatozvitaura kuti hakuna death iri natural yakadai yekuti mwana mimba ine 2 weeks haiurai munhu anti mashona nokuti dai anga ane iri nhumbu iyi yaito mademba akatoudzwa kuchipatara same time kuti no nhumbu yapinda machubhu kati nhumbu yadai pane zvisingawisiki zvakaitika imimi mwana wayo anga changoshaika hamunawo pamakaendawo semhuri kuti munyatsotsvaga kuti chingave chichiri kuitika naimi nokuti pamwe izvozvi makagara kudai munogona kuwa zvirari neshoko mangwana izvozvo vachanozviita kumusha vakuru vedu ndo vachanoita kuno taita vana but coffin harirasvika zvakanaka haro harina kutsemuka patogadzirwa rimwe imi hanzvadzi pagadzirwa rimwe kofini riara pukanyika saka rapwanya kofini munhu akasara panze munhu ndimutanga kubuda mutrailer kofini rikaenda kwaro imi hanzvadzi munhu ndiye atanga kubva mutrailer yapwanyika munhu akamubuda chinhu chikanorasigwa uko kofini ichi rikanorasigwa uko matozoonera munhu muzosara mune kofini nyuwani kana kutoda vatomboputika nemucheka zvine zvazvinoreva zvine chirevo chikuru chaicho handisi hangu munhu anonyanya kusashona zvekudaro asi hazvisi normal. It's not normal. Hazvisi normal. Saka chakusendera inhamba dzacho mangwana makuseri tisendereiwo nhamba tinzwe then muzongotudza kuti zvekumasvingo zvarongo zviri kunzi kudii zvekukwasha zviri kufamba sei hanzi kudii kati guys vanoda kubatsirawo nokuti pari kutonzi patove netragedy yekuti mukwasha kutofanirwa kuti achitakurwa kuenda kumusha kwavo kumasvingo ende nenhamo yaitika igaizi muri kuzviona kutouya kwavari kuita handika kutozamawo kuti vawanewo kana rubatsiro animaona kuti munhu yaendeswa kumusha kwavo kumasvingo mukwasha because patove nedouble tragedy apa kuti vanhu vari kunzi vari paICU zvokuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka 3 vari paICU vari kunzi zvinhu hazvina kumira zvakanaka saka guys kana uchiziva kuti uri kusundwa nemweya waMwari unoda kubatsirawo nokuti hapana kutomira zvakanaka guys ngatichingoti basa iri rangotangwa naMwari vati kana chigona ngatichingopedzai handimaona ngatichingopedzai uchida kubatsira uchida kudii handika guys chingobatai maadmin enyu batai maadmin enyu vekuSouth Africa vobata admin ekuSouth Africa vekuUK mungobatawo andiselina ma5 iwayo tingobatsira kusvika patagona because zvakangooma sikana saka tina chaprocedure here kuenda kuti anoviga mukadzi kana tari muchipatara vachiri kuchipatara vatonzi ngavaende kuchipatara kusvika vave saka anochengetwa sei mukadzi wake asipo panenge potoitwa zviripo ozodii ozobuda otevera ongoradzwa pakaradzwa mukadzi wake because mwana uyatsamei pazobuda futi pachafa kubva vanhu vefamily vachaenda nemukwasha because hapana chitunha chemukwasha hachigoni kuchibve chega uko toenda futi mwana atsamwei wasikana mwana uyu akatsamwa last akatsamwa mwana atsamwei kudai naini zvinonetsa mwana akatsamwei uyu munhu akaita izvika izvi muchamuwana iyi pasina kana nguva because mwana akatotsamwa ari kutorwa hondo dzake ega but dziri kubuda panzvimbo iri wrong manje iri kubuda pasipo yobuda kuvatorwa iri kuenda kuvatorwa mai zvakukunzira ingozi mumusha ingozi dzatopinda mumusha idzi vatorwa idzi akatsamwa zvinyatsokuonekwa straight away but dei achienda kumunhu wake kana kuti kufamily iri kuita izvi anopedzera navo ikoko zvino nokuti kwavabata-bata akutokanganisa mhuri yese kanganisira nasisi aakanganisira munhu wese nasisi vake chaivo chaivo
asi zvinenge zviri ameno muchamuwana henyu hanzvadzi muchadzoka henyu muchihotiudza rimwe zuva zvinhu izvi muroyi uyu arimo mufamily uyu arimo mufamily naasi kure munhu ari mudhuze nemi asi kure ndosaka zviri kutenderera kuti muite wake up zviri kutenderera mudhuze imomo kuti ende motokurumidza achitongoti muri vana hamuna zvaungaita vana baba ndivanotozdzifambira uku zvinotoda kuti mukurumidze because akatsama mwana uyu haana kuinda zvakanaka. Hey, right, maite henyu hanzvadzi mondisendera mangwana tichakomiketa futi ndomosvikako antika tinoona kuti zvakamira sei tichinzwa kuti uku kuchiredzuku kuri kunzi kudii kwanzi zvofamba sei saka anotakurwa nemota nei kutsvaga futi mota kubva apa kuendesa bhodhi kumusha. Saka tichazama kusendera makuseni because mudzimai wacho nevamwe vanofanira kuti vasimukewo mangwana. Wari kuenda kumushawo mangwana saka hatikwanisi kumuona. Aiwa muvaona havasi kuenda makuseni because kune vanhu vari kubva kuno kuJoburg vari kuenda kumba kwasisi uko. Vari kuenda mumba pomukwana. Pakaipa maite henyu hanzvadzi regai ndikusiyei ndozati muri kutoshushikanawo nemumwoyo chaimo. Zvakaoma maita basa hanzvadzi. Thank you very much. Okay. Nai vasikana kune vari mucomment section vari kuti kwanzi accident ingozi yei muri mashona ekupi ini chechona nyatso kuchiziva nokuti ndakurirawo ndiri bhoni location iri mutaundi but hazvimbonidi rocket science izvi guys. Mwana uyu akatsamwa achitomborina kana mubvunzo muviri. Mwana uyu akatobva kunoko akatotsama. Tofunga from the way digo chako musati takanzwa kuti tichisanangurirwa mashakiro akaita takatozvitaura tega tikati guys izvi hazvisi normal izvi. Takazvitaura kuti hazvisi normal izvi. Kusvika paaccident yaitika kunobuda mukofini kunowira uko kofini kupamuka iye unowira uko chitunha chonowira uko guys. Manhikiri macases mangana munonzwa akadaro. Macases mangana munonzwa akadaro. Muri kunzwa kuti bhodhi yatomboputigwa nemachira nemashitsi micheka vachinotsvaga kuti paitwe rimwe kofini mumaraini mudhuze kuti paitwe rimwe kofini moti kwanzi iaccident. Musikwa zvinoitika kufamily kwenyu muchaona kuti kune dzimwe accident dzinokonzerwa nevanhu. Muchazviona kuti accident inozongouya chiri chizadziso chemweya inenge ichidiwa ipapo. Accident makamboona accident yekuti panogona kunzi accident yaitika apa accident havina kana scratch hapana kana chii but mune munhu wanafa imomo. Munozviziva muaccident yekuti mota yanorovera vanhu vose vabuda vasina kana scratch asi pane munhu afa. One pasina vanhu veshe vabuda vasina kana scratch panowanikwa munhu anongofa. Kana kuti motikari yonzi yaparara zvokudaro hatika vanhu vese vanga varimo mumomo vese vabuda paita wanafa. Hazvitombonidi science kana kuti hamusichitongoti kana sazi zvamboitika hatika kwenyu hazvinzwisisiki. Zvinonetsa musiwo zvinoitika kwenyu makuzvitsvaga makunozviwana muchazoziva kuti zvinhu zvakadai zvinoitika. Accident dzimwe dzinotokonzerwa guys. Hamusati mambozva chinzi driver ari kuti ndaona chinhu kumberi kuti hamusina kuona imi magara mukombi. Accident iyoyo driver anogona kutobuda murodhi kutoti kubuda ukabuda achitiza chinhu chaona kumberi chisipo imi muri mukombi chamusiri kuona imi. Tingazviramba tikadii nokuti tinobhirivha zvinhu zvakasiyana siyana. Andimaona but these things guys mbashto dziriko. Ina handisi kuti mbashto idzi asi mbashto dziriko nokuti circumstance rese harisi normal guys. Harisi normal. Nasi chai matinzwa papa tichidropa mumwe mwana tatinaye motikari tichimudropa paya tichisara ndichiti kuna mai nini nyaya yemwana yanga achitiudza kuita kunge African movie. Nyaya yanga achitiudza here dei aizombouya kuudze yega pano munoti fiction ini. Munzwe mafiro akaita murume wake nezvakaitika pakafa murume wake. Kuti hanzi kofini raitika iswa mota kudai so mota iyoyo haichafambi. Driver akapinda zvenharo kuti mwadaiso mota ona kumberi kwakamira chinhu asi vanhu voti hakuna wani chinhu. Mudriver voti kune chinhu chiri kumberi. Hamusati mambosangana nazvo asikana regai kuita nharo. Regai kupikisa.
handisi nhasi tatishodzwa tichibva uko kupitori kujobheko tatishodzwa nemwana yenyaya yake tachiti newe nyaya yakadai uri mwana mudiki kudai wakasangana nezvinhu zvakakura kudai achitirondedzera mumoto. Ushu mirai munzwe. Manje Nigel mudyi wanada kuedha hauna green button. I wanted to aid you kuti utaure nyaya yauri kutaurai. Ndachida kuza, it's a sad story guys. This is very sad. This is very sad. Hanzi YouTube ine nyaya dzemashura dziri kuitika kuZimbabwe. Chokwadi. Kuti tinenge satambosangana nazvo kwedu techingoti ingano ndezvekutengwa ndezvekudai. Hanzi natariro ngozi paaccident hapana. Saka uri kureva kuti izvozvi somukwasha afa. Haisi ngozi yavava. Nyaya yaSimba ndaisa post. Ndaisa post nyaya yaSimba. Ndaisa post nyaya yaSimba. Animaona kuti Simba ari kuchema nemusoro, anga achitochema nemusoro zvakasimba. Simba ari kuchema nemusoro zvakasimba, ngoti simusoro. But manje zvamanga muchitata chitaura zvazviya, haakwanisi license anayo class 2. Haakwanisi manje kuti abude nekuti anofanira kuti mapurisa apedze nyaya aclear zita rake. Alright. Ngatiitei so. But guys, indanchiti panguva inondodai ndavata 11:10 achindodai ndatovata mangwana ndinoenda kuchechi guys. Kungoenda kuchechi kungononamata kungonokunamatira iwo mose nekungozvinamatira kutapudza zvinhu. Handimaona. Mira ndidzime ekoni. Kutonhora. Kuti achitonhora kunoku. Ngatiitei so. Hanzi havana kutenga pasi mere zvinoitika. Right. Ndoda kuti ndimboedha. Andika ndoda kuti mumboedha vakambosangana nemaexperience akadai. Andika only 2, I'm going to take only 2. Tidzidzisane. Tionesane. Andika vakambosangana nenyaya dzakadai dzekuti panoita zvinhu zvokuti vanhu vanoti kwanza hazviitiki zvinhu zvakadaro. Mamunzo umatanzi casket rakabuda ka2 richinowangwa rakanomira pawaya. Maiona comment yo comment section. Saka anzi takaremerwa SIMELLY, true tariro vanhu vakaremerwa. Ndoda kutora vanoda kungoshare andika nyaya dzavo. Pana patinotaura zvinhu zvakaitika imoziva. Totaura zvinhu zvakaitika tauri makwai kana kuti makuwa. Vakasangana nenyaya dzakadai anditika muuye mutsanangurire pano. No, not Lux, not Simba forward. No, umwe Simba. Anditika saka sendai request. Sendai ma request. Hanzi edit zvakaita kwandiri right. Thank you Brenda. Thank you. I'm bringing you on live, Brenda. I'm bringing you on live. Hanzi why time you reaching? Asi yakarasa. Brenda was kwera say. SIS MELLY. Uri say. Hey, mushe. Zvamuri kutaura zvinhu zvinoitika zvakaitika inini baba wemwana wangu last month chaiyo. Chida kuenda kumusha. Chibva kuJoburg takatakurwa neGreat Hope. Kungobva papala paipai mota yakabva yatizi ndobva tashaya kuti chii chiri kuitika. Ndopa ndakabhilivha kuti chivanhu chiriko. Takachinja kafosi SIMELLY mota dzichingofa. Shuwa zvekutoti Mr. Munetsa akati hanzi ndamboona kesi yakadai so takachinja kusvika ndazotora mwana wangu mukomana ndobva ndatora hanzvadzi yacho ndobva ndati kumwana wangu ane 10 years enda kumashure kukofini kwaunotaura nababa vako nokuti tikasimuka takadai so tinokuribuka. Mwana wangu ndobva aenda makati tete ndoda ngokuperekedzai ndaita sei handi kunyepera. Achingobva ikoko mota ichisumuka. Mota dzanga dzabva kunoitwa service dzakaramba kusumuka dzichifa. Saka munhu anenge akatogumbuka zvechokwadi, talking from experience. Mwana akabva anotaura last month ndokutaura munhu akarirwa musi wa28. Murume wako akanga ari murume wangu hangu baba wamwana wangu, saka akashayikira kuno kundobva ndaperekedza bhodhi.
nemwana wangu chitoti anodya baba vake ndobva baba vako sei baba vemwana wako mati vanga vachirwara here nematambudziko akasikana vanga vachirwara saka ini ndakatororwa family but kuti nenyaya yekuti takazvara tese murume wangu akati enda unoviga chii baba wemwana uende nemwana wake anoviga nemwana anoviga baba vake zvekuti ndakachema ndikati saka iwe uda kuti tiite sei kana uchida so tafanira kusumuka nebhodhi na3 masikati kuenda kuzimbabwe takazosunga kuma12 tichidaro tichinosvika kumusha kuzimbabwe kofi ndakaramba kupinda muguva muri kunzwa tendi ikasumudzwa ikanokanda uko paguva pakaita chamupupuri kutenderedzwa nechamupupuri paguva saka ndiri kuti zvinhu zvinoitika talking ndasa ndambozviona asi I'm talking from experience zvekuti pamwe dai ndisina kuti kumwana ena unotaura nababa wako taigona kutokudubuka zvakare neso mumota saka vanhu ngavasati chivanhu hakuna chivanhu chiriko tese titori mabhoni takakurira mutaundi but ndakazviona ndakafundira baba vangu ndikachema ndikati hameno zviri kuitika baba vangu vakati ita kuti mwana wake ataure naye saka musikana uyu kana iri mhuri yake inofanira kufamba zvionekwa kuti chii zviri kuitika chii chakaita kuti mwana wedu afe zvichida pamwe imomo mumota mune vanhu imomuka mune munhu ane zvaakaita wachona exactly saka anenge asingade kuperekedzwa nemunhu iyeye oti iwo wauda kundiperekedza iwowo wakandiuraya saka ngapanyatsofambirwa nyaya idzi dzichinyatsokuonekwa it's so sad and it's painful but kana atanga achidayo soka vanhu vanopera asati atotanga vanopera vanhu ende kana anga ine nhumbu zveshoma hauraiwe zvekudaro zvinonetsa ndatenda hangu SIS MELLY asi murambe makadaro nekuzvirongwa zvakadai so zvinopa kudzidzisa vanhu vasingazive kuti zvinopa kudzidzisa uye kana murume anga asina kuroorawo ngatidzidze kuti tigara nevana vevanhu takabvisa mari mudzimba umu hanzvadzi dzangu kukurudzirai kuti padiki pauinapo ipapo panoita kuti uzorerutsirwa ndizvozvo kutodedera because I know isipedazvinozoita tsaona zvaiitika ipapo it was very weird saka ndikutodedera because zvabva zvandidzosera kumashuri pane zvakaitika izvozvo ndizvozvo my sister mwari vanyaradze mwana wako mwari vanyaradze mwana chengeta akomana you got a good husband akakubvumidza kuti indaona ndichengeta baba wemwana mwari vakuite zvakanaka my sister all is well tinotenda my sister right guys handi muri kuzvinzwa kune vaya vari kuramba handika 1 yekutanga iyo pane umwe randa kuedwa regai ndikudze yangu ini kune vasingazovati zvakanaka musateerere nyaya idzi kune vasingagoni kuzorara zvakanaka please do not listen to these stories nokuti usiku muchirarara muchikavakava muchivhumuka asi nyaya idzi dziriko tichazonyatsokuya tichiita zvakanaka ari masikati kwete usiku nokuti usiku unogona kusadza kurara zvakanaka kweduku mainini vangu munin'ina wamai vangu inini goracho asi zvapave nenguva zvazvo zvakaitika handiti vakatenga kushurugu kwanhemako vakatenga stendi yavo kudhara ife tanga itori imba yakaperera handimaona zvese kwafuruswa ndokutenga imba yavo zvakanaka ndokudii saka vanga vana best bhururu wavo wavaiwirana naye vaifamba vari vachidini vachiita zvese nabhururu wavocho saka hamene zvakaitika kuti mukunodla nokuti vakangoyi food poison havana kugwara havana kudii zvakatinetsa kuti food poison nokuti pavakatanga ngoti mudumbu antika vakabva vangoenda padhuze paclinic yepadhuze pachachocha paipai handimaona zvichibva tonzi transfer Gweru straight vachitya Gweru ndakambokudza ndikati mai vangu vene vachienda pahospital vakati mai vakasvika chitopodwa kunzi munin'ina wako vakatoatenda munin'ina wavo zvokutomisa madrip nekudidididi handimaona vakatotaura kumbo kuti chataura nezita munin'ina wavo ari kuhospital zvakanaka just like that munhu andaitaura naye nezuro olive nhasi anongouya asi dokta ari kunzi ari kuti food poisoning tashiya kuti zviri kuramba sei hapana kuita nguva andika ndofanira kuita 1 day vari pamadrip aya mangwana ndobva vashayika handimaona mangwana vashayika kudaro takaona mai mama varudzwa kumba vaenda kuvisiting emakuseni vari kutochema paya vakutoti munin'ina wangu hapachina handimaona hapachisina zvikanzi hapachina munoziva zvakaitika ndezvoti chii tiri kumba uku mai vari kumba kuGweru ukoko tiri kumba uku handika vakutanga kufonera hama dzemugweru kuti ndozvaitika munhu ashayika ndokuti vanhu aitorwana ndokuti hapana akanganzwa kurara kwake remember kuti munhu akangotenga kurara kusora nezuro achitoenda kuhospital achitofa handimaona kumusha kuimba kwakanga watenga kwake kwakuine mwana wavo 1 wega wangu akazvara handimaona isusu tiri kuti nemwana wasisi wavo umwe wakanga vakasheka kudhara wavaichengeta musikana angati kurei nemwana wavo
kumba kona kutoungana kudari so antika ivo mainini wangu ava vatove kumba kwavo kwafurisoko vakutonetsa kumba kwavo kutenderera neyadhi saka manext door akatovaona vachipinda muyadhi hani maona akavaona vachitenderera kudaiso neyadhi hani muri kunzwa manext door munext door makati ndavaona vadzoka kwaungaenda kutondeka ndovhunza kuti vari sei andimaona ndobva auya apinda papayadhi pacho pakumba kwake uko ndobva aya muyadhi muya ndobva asangana nasisi vangu yaya mwana wamaiguru wanhinge wamainini wangu ave kushaika mwana aichengetwa namainini wangu ava ndobva ti ko muri sei mamuka sei mama ndavaona achipinda pako mama waripi uye akati aiwa mama vachiri kuhospital svikanzi aiwa vapinda pandavaona achipinda patove nezvama20 svikanzi aiwa mama vachiri kuhospital havanambouya mavaona kupirimi svikanzi vapinda samukadzi akati asi ndiri kupenga munhu wandaona achipinda asi chichikuitika svikanzi ndavaona chipinda vakatendera svikanzi havana kuuya ndobva toti mirai ndobva pinda muimba hombe kwakunovhuravhura matomi amya akati hamumu hamuna kana bhegi ravo kana chi saka muri kumaona mukadzi akati akutofunga kuti ndiyakupenga animaona akati akutofunga kuti akupenga akati alright pamwe ndakangasa kuona munozati munoita confusion mai vai vazvidzokerera vainda kunhingikiri kwavo vadzokera vainda kumba kwavo vakutosvika kumba kwavo vakutoza muri kuti asi ndagwara njere ndavaona ini asi kumba kwavari kunzi havana kuonekwa bva amene handimaona masikati machena futi zvanditika murume wamukadzi yavaona akamira padza ari kuvaona vari kutenderera futi nemuyadhi akadzokera kuti ndazovaona ndavaona zvichiwa varipo vanenge vana vazoona kuti vauya handika dzokerei munhu asi vari kungotenderera neyadhi ndokubva adzoka nemurume wake mukadzi akati mavazosvika here mama vana vakati kusvika kubiko svikanzi izvozvi apa tavaona murume wangu ndiatondidana vangu achisvikanzi akuna mai vasvika ndopakati uya mukuru pakati muri kuti kudii kwemi ndobva enda pamafoni pamapublic phone ndokufonera mai vangu handiti mai guru kwaari ndimainini kwaari ndokufonera mama ukati watogona ndachida totuma munhu ikoko handika kutuma munhu ikoko kiyai madhoo mukwire nemwana wamainini wangu muuye kuno kugweru svikanzi wakanaka here mama svikanzi michise zvandiri kukudzai kuti vachiudza vana panhingikiri pafoni kuti munhu ashaika zviti kasi vana kumusha kuku vatodi manext vatozviziva vatoudzwa kudhara vatoona munhu kasi vana vasi kuziva vaya mukadzi yaya nemurume shona ino vanoziva kashona vakangoona kuti something is wrong apa hani maona ndobva kuti nevana kwirai ndokuperekedza vana kwanzi simeli madi kutaura nyaya idzi vadzoka kuchechi inga ndati musateerere wani ndati musateerere vasi vane hana netichirege kuteerera mutozokuonai mangwana pane 1.6 apa hamudi kuti dzitaugwa asi muda kudziwa asi mango muri glued donedzai manamba midoro vatamuzoteerera mangwana wakachena animaona kwaiye zvipoko inhasi hatirari right kaini chipedzai yangu tirarewo right mutozotaura mangwana masikati nyaya idzi handiti vasikana vana vai vatokwira vatouya kugweri padhusika vasvika kumba kwakatona pamba pakaungana vanhu handi vachisvika kudai vanhu vakutomhanyaka chinochema chinoera pamwana wake chii vakati sorry mai venyu vashaika kunoko vana vai vakati mugoti mai vashaika munogoti mai vashaika sei mai achitauri mazita mai vepanext door apa tongoomera tiripo unoda zvinhu mai vepanext door nemurume wavaona munhu kaviri handimaona voona munhu kaviri munogoti munhu ashaika kuti kudii zvikanzaiwa munhu ashaika ndakutaurita confusion pamba handimaona yatove confusion iyi handimaona chiregai muhwe manje handiti vauya vana vaungana kudai munhu akazviita akatanga kutamba chamunyorododo munhu ari mumochari best bururu best bomba zvamunohwa ndichikuziva kuti shamwari inondinetsa kuita ini ndakaona zvakawanda nemaziso kudai kwete zvokuhwa mufirimu handimaona first shamwari yavo yo yakaisa poison mudoro ravangu vachimwa vese kuvaita zvokutenga madodzo zvamafriends vachimwa vachidini handika because anga ari matishi ekumarizevha handimaona ipapo akanga shanyigwa akavaona same time munhu ari kumochari afaka iye akatanga kutovaona uko vachinetsana naye handimaona akati ndinoona munhu panapa kuti zviri kufamba sei vari kutonesa achitenda kudai kwai kuti afambe kudai so vomuvharidzira rodi kudai kuti adai munoziva kuti akakonfesa ipapo hazvinamboita mazuva munhu asati avigwa musi wafa munhu akakonfesa semudhei iroro kuti kandi yanga iri nyaya yeboyfriend hamene nyaya dzemaboyfriend kumasure apa hakuna maimbonyatsoziva zvakamboitika pamasure kuda vakambosheya here kuti vakambovata hamene zvakaitika ndokuramba akabatirira chigumu hanimona akati asimbe kudai adai akati amire pabhodhi kudai so vakamira mainini wangu aripo pabhodhi
akakonfesa dhei iroro kuti vedu wendi ikatonetsa nyaya iyoyo ikatonetsa pakaripiswa namombe dzakatinwa dzinofamba ndofunga dzinokwana kuita 12 kana 15 animona dzinokwana kuita kana 15 dzakaripiswa mombe dzakatinwa dzichiinda kunopiwa mbuya vangu mai vamai mudanga munhu afa muri kunzwa munhu afa ndo pandakaziva pandakaona ni kuti ko vanhu vanogona kumbobhodhi dzinombogona kuvigwa mumatanga emombe zvinenge zvichireve zvakaitika ndiri mudiki asi ndaiona handimazviona saka akazongoita kunge munhu anopenga nanhasi kana achiri mupenya mhenu asi angoita kunge dzinodambuka mukadzi akanaka akadimura angakuita kunge dzisina kunyatsokwana saka mabest bomb aya itai moga guys mabest bomb itai moga nokuti ane nyaya hanzi check your time zombone nguva ikweni guys idzo time zvezvezedzi zombove nguva i yakarasa 13 past saka yangu yakarasa kai intaura zva11 zatove 12 guys animaona saka guys maramba kuti nyaya idzi dzinde saka inda kuindi tozipedzisa mangwana andika tozozitaura mangwana una nchiti ndi ede b wanga achida kutaura imwe ganingo ede b ningo waya b sisati naenda wamuzotaura mangwana mbo wao 23:14 ndosaka yes b zviri sei mushe kuri sei sei mushe okay inini ndandawo kupupura kuti nyaya dzodzi dzakaita seidzodzi dziriko zveshuwa ndine hama yangu kukosha uko akaurayiwa aurayiwa anga ari munhu wemurume vakumutakura kuti vanomuviga ndizuti ndo order ndongoti Adam tsvimbo yababa yakaramba yakasimuka saka munhu anga amuuraya yanga iri hama apa hama iyi yanga yatodya order angala chinhu chemurumbi chababa zvese nemabhora acho atomedza anga ari muroi naorder yacho tsvimbo yese order yababa yakadliwa yakamedzwa neakauraya anga ari muroi alright saka vasvika paguva achiri mumba vanhu vachiona munhu zviya zvekuti munoita body viewing munhu vanhu vakangoona handiti munhu anenge akafugidzwa trousi chinofugidza mukofini rakangobva jira riya ndobva vaona zipi yakavhurika asi ipapo yaitaridza kuti chinhu chiripo chaita asi yaitawo saini yekuti hapana chiripo yanga ari kutsamwira kuti musati mandiviga munhu adya order yangu ngaidzoki saka baba vacho zvakabva zvavanetsa kudaro vakabva vaita zvavakaita munhu asati avigwa vakabva vakomidza kuziva kuti pane zviri kuitika ndobva vangoti kune vanhu zviri kuitika izvi ndaita zvandaita ngatimuvigei akadaro achingopedza kufushirwa vanhu vakagara panze vachisvika kumba kuti vanhu vakuda kunodya vachinzwa kuti guva uko radhirika apa mai vaiva vanga vamedza order vachingoti vachisvika pagedhe vakangoti ndobva varutsa zvinhu zvese zviya nekutofa zvavanga vadya ndopakazodzokera vanhu kunofushira kuti guva vachidzosera maturizi anga amedzwa vakanoisa mukofini zvinhu zvakatoitika itoripo zvakaoma kumedza adyirwa mupumburezi yake yakadyiwa order akati handivigwi ndisina order yangu vakairutsa vachingosvika pagedhi rezvekuti vanhu vanogeza maoko vakuti vachinodya vamwe mai vakangoti ndadzikwa kwakutoti kurutsa order yakakwana zvose zvazvasazvisezi vakairutsa sho vangaurayira munhu zvinhu chinhu chake vakadingomuza vakamusiya ari mupenyu vakadla chinhu chake vakasiya ari mupenyu kurayira munhu chinhu chake vakabva vatongodya ndo vakatouraya vaitongouraya vanhu vachidya zvinhu zvevanhu vaitodya maorder vaida order dzana baba ndo dzavaingodya but iyoyo yakaramba munhu wacho yakati haitodyaito hama yangu kwete munhu wekure munhu wekutoziva yakapfirwa yakakwana zvinotoitika zvechivanhu
so ndikutongonda hangungotsigira kuti zvinhu zvakaita seizvo zvatiri kutaura zvinotoitika ende its true kuti chivanhu chiriko zvakaoma shamuroi kungoda chivanhu chiriko ende munhu haavigwi kana ane chigumbu kana munhu akaurayiwa akatsamwa haatombovigwi haabvumi anototi kwete kune vanotogadzira kuti uyu haasi kuzoenda iyeya yakarutswa straight chinoitsa ndechekuti unoona kuti tika chinoitsa ndechekuti zviri kuona mucomment section mutiri 1.5 apa hapashaiwi varoyi vatatu apa vatete tinavo pano varoyi vatatu vanenge vatoripo izvozvi tovapa mukana wekuti tobva tapa mukana wekuti uyai mutendeuke chibva yemakonfesa come and confess tiwamuone kubatsigwa havadi vanonyarara varoyi kana muri mamucomment you must confess vanhu ngavasaroya vanhu munofa munhu mwaavigwi munoirutsa order akabva atera munhu ane order yaangadya mamburumburu mburumburu ikati handidyi pano ndidzose vakaigomera ndobva atofa zvakaoma anyway asi kufira kudla order yomunhu wanga asiwa sausage buruvhorosi nemabhora acho yakakwana yakamba yakamira yakatoramba akati akaimisa kuti ini ndadyiwa pano ngaidzoke zvakaoma vanhu vanozviramba pasocial media kuti varoyi varipo ka musatukane nevanhu guys tuka munhu usingazivi pasocial media apa munovingwa usiku mukaoneswa moto mukatenderedzwa chamupidigori pasocial media apa musatukane nevanhu musingazivi vanhu vanobva vanenge vakatoka zvakataura kune vamwe vanhu vanotsamwa vamwe vanhu vanotsamwa zvekutotsamwa kutoti akakunongedza kudai so unotofa zveshuwa unomedza senge varume vauzvinezvi ndanyatsa kuziva pasocial media apa vanekuisa munyama wekuti unoona zvinoko zvisingafambi munhu wakatuka muchingoti haindi zvesocial media ti-entertainment imi ndida kuudzai musangotuka vanhu vamusingaziva kapa munodliwa imi munodliwa masinai anodliwa ini ndakatoona yakatorutsiwa ndiripo ndosaka ndiri kutozvipupura saka ndati arega nditaura ndinyanyogona kutaura zvangu vanhu vachiita malaive ndiri kumateresi but pandanzwa nyaya ika ndatoziva kuti chivanhu chiriko ende zvinotoitika ini ndakatozviona ndega kubocha uku yakarutswa oti kubirwa kuti pune kuenda akaidya akabva afa vakabva vaenda vose adla mabhora akaramba kudzika aita tibek mabhora omunhu zvakaoma kola thank you very much b waita kutitaura mangwana thank you very much zvakaoma okay iripo okay hanti masvinzwa ka hanzi simeli hanzi varai vakure unonyepa tenda iwe unonyepa varoyi vanokuroya pasina mbudhama yako unodliwa ko varoyi vai vanopinda mudzimba umo munozoona mudzimba vanenge vauya nenyama dzako dzabvepi dzinenge dzabvepi varoyi varipo guys ndakuudza necomment section mamushawe varoyi vatorimo tichida kuti muchirega kuroya animaona muchirega kuroya muye mukonfese kuti ndau yandida kusiya ini ndakangotemba muuroyi unenge wakaita zvekutemegwa usingatozivi wakatemegwa nyora dzeuroyi unenge uchitongonetsa vanhu uchitongoshungudzwa uchitodla iwo maodha avanaya usingatozivi uchingokufaira chiuyai mutaure animaona chiuyai mutaure pano kuti ndakadla ndoda kutoti ndimwari vandibatsire tiwane kutsvagira vanhu vedeliverance animaona imamudi kwaitora imwe kola mukati hatichadi mangwana saka isi ndakuinda unovata tosangana mangwana todzipedzisa mangwana masikati ngatikontinye mangwana omwe havazogoni kuvata airegai ndibatidze light ini torimo mlight nhasi ndotovata light riri oni ubeko kwanga wapoka akaenda kuzimbabwe saka light ndotovata riri oni nhasi guys inini regai ndinde unodi regai ndivate nhasi ndotovatawo light riri oni hapana zvokuita ndotovatawo light riri oni pane chadzima light toiyeyuya totongovatawo nhasi tiri mumuraiti ungasaona wadliwa kuseni uyu ananikwi totongovata tiri pano vana havadi kureurura kuti vanhu vapone kwena dq umwe kola please uda kuza forogonya yevanhu dq uda kuza forogonya yevanhu
Saka guys, ndakurara ndika ndana chipipe katibatei mangwana tinzwe matestimonies, tinzwe zvakawanda, tidzidze chivanhu. Handika regai tidzidze chivanhu guys, tidzidze zvinhu zvinoitika zvatinofunga kuti hazviitiki. Ma2000 haazvizivi guys, vanoti hazviko. Regai tidzidzise vana ava. Handika hanzi last call. Aiwa, regai toda kuenda kuchechi vasikana mangwana, ndizomuke regai ndichivata, ndoda kuenda kuchechi. Handika guys, muvata zvakanaka, don't forget to pray. Dzatokwana 12. Handika tovata zvakanaka, ndimuvata zvakanaka guys. Handika love you guys.